if there is anything chausingafanga kumboita kubatwa uchihura nemukadzi wemumba, because ukabatwa uchihura nemukadzi wemumba kana mai mwana sori ndakakuurira, wakazomutuma iye manje kuti achitsiva, shiri yacho ikabvuta rekeni. Noza dzimwe shiri hadzidi kubvuta rekeni. Matatamuriro anoita rekeni, shiri yakaita senge mhoi ikabvuta rekeni, matatamuriro eno handiwo unofura shiri uchidawo. Mukadzi kana akupfura nedzake rekeni anopfura so akaruma muromo kuzama. Ndirikuzama kuti ndiri kuti tinonakidzwa nokuurira vakadzi ava, but vakazotanga chihure vakadzi, mavhuriro avanoita makumbo vanhu ivava vaya vari married. Lekwa kune mamwe mavhidhiyo anombolika ka, makaona mamwe mavhidhiyo anolika nezvavanenge vachitaura vachiitiwa, putsa zvona putsa mamwana putsa ndezvako zviri kunzi putsa. Ende zvavanenge vachihwisha, vanhu vanohwisha dene pauya munhu ane gumbo remwana. Oh mana handitsurai varume futi please. Varume tinonyima, takaomera, mari hatiburitse inotoka. Listen, vanhu vazhinji vanofunga kuti munhu anourigwa munhu asina mari. Listen, ndakaona vanhu vakawanda isusu vanopa varume vavo, vanopa vakadzi vavo zvese vachihura. Vakadzi mirai ndikudze, don't judge munhu kuti haana kupa mari ahura. Ndakamboita imwe live kuYouTube, hamuende kuYouTube kwangu ndo problem yenyu, and hamunditeereri. Ndakamboita imwe live kuYouTube. There is a difference between kuomera nekushayiwa. Kune munhu anonzi akaomera, kwauya munhu asina. Kana munhu asina akasakupa mari haana kuomera, haana. Zvino wakada kuja, ndakaudza ndati varume vane budget yechihure. Budget. Kuti anobuda mbachiti, nhasi ndanospenda 100 kumabhebi. Api mabhebi chero ande nangowana mubhava 100. Saka ukaona munhu ane budget ye100 akutengera pizza ye50 pounds, usafamba uchingo wakapenga kana uri mukadzi kuti ndakarirya mari riya. No. Imwe yacho inenge chingodori budget zvayo yaanodoisa paside, yaanodopiwa namadhamu ake. Imi wana madhamu munopa murume wenyu mari yekuenda nayo kubva, 50 pounds iyi munomwa zvenyu doro. 50 pounds iyoyo togona kutoichinja kana tachimwa totoita budget. Pa 50 pounds pakaita chifeve chinoda kutengepo, because kuna vasikana vanouya kubhawa vasina mari, vanouya kubhawa vane mari dzavo voseva. I remember kune mamwe club kuna tusikana toti kachena toti tosvika, can you buy me a drink? Kana tikati can you buy me a drink, katengere. Usabvunza kuti what tamboirohwa nomwe mujama, my way bro wangu anozi my best friend anombopota chuya pana, ndakamudza kuti I won't forgive you. Tamboitangwa nomwe mujama, my way can you buy me a drink, it's my birthday, can you buy me a drink? Ndikati okay, tonzwa na vidzo. Ndariburitsa kadhi rangu rimwe ripi kadhi rangu rine picture. Ndikati sandakanzwa achingoti mina akati kavosiya lemon, haina ndimwe doro kandiziva. But ndakanzwa chinzi akati 1498. So yange iri budget yedu, iyi budget yekudliwa iyi, tatine budget 1498. Andazi ati 4998. Sandrutaura 49 pounds. Indakafunga kuti ati 1498. Ene mari inobuda mukadhi haisi cash ka. Saka ngoswipe so kunzi ndakashamisa kuti haisi kuita pin cent yekuti inonzi chiko yokugadzika chikadhi kuti kana iri over 30 pounds unofanira kuisa pin. Ndakashamisa kuti kondanzi ndiise pin. Then ndakacheka man, unoda kuzvidza munhu akapenga kawakachena iye ukapfeka white, all white party, uchida kuzvidza majama anga akanaka musikana wacho. Ndakazondoona receipt yakanzi 4998. Night club iyoyo handazombonakidzwa the whole night. Ndakamutarisa ndimuone munhu wachona ndandoiteiko. Mari iyoyo nanhasi inondirwadza zvakaitika kare. Mari iyoyo nanhasi inondirwadza 49. Handinombotenga doro, ina ndimwe doro ke kondanga ndabakoni. Shamwari yangu ndakaiblema because ndiyakati mari inondigwadza iyo. What am I trying to say now? Budget iriko
usajaja murume nekuti akupa mari. Murume hanzi papinda umwe murume handichadi. Varume vese ndo zvavari. Because Mwari ndo zvavakatoita. Mwari vakati I'm a God of jealous. Musave nevamwe vana Mwari kunze kwangu. Mwari vakasika munhu nomufananidzo wavo. Kana Mwari vane jealous, what more zvediswa navana musoro bhangu. Mwari vakatokusika vane jealous. Kuzoti namusoro bhangu. Zvine mavakadzi munomwati kana munhu akaita jealous anokuda. No, naturally. Listen, murume asingachakudi chacho akakuramba chai. Okay, murume wahurira akakusiya. Akakuona uchida kurarwa nomwe murume anoita jealous still. Asingadi kuchengeta. Shumba inoita jealous nenyama yadla yatoguta. Mapere akave achida kudla mabhonzo. Shumba inomadzingira. Unai shumba zvakaguta. Uchadla here? Ndoadari ipapo ndangu. Tozvoita murume. So that's why tonati vana ex venyu vanofarira kukuonai muchistruggler. Ndopa ndaro ndati ukaona uchiri kuda ngoda kuziva nezva ex wako ausati wamove on. Ndosandadzixa live yedu ndaimixa kuti okay, have you moved on? Move on here kana kuti uchiri kupfunga. Uchida kumuprovera kuti you can move on. Ukaona uchine pfungwa dzokuda kuprovera ex kuti wakamove on, hausati wamove on. Saka unoona uchiita relationship unoda kumuprovera kuti wako wakazomuwana nokuchengeta uchiri kuda ex wako sha. You haven't moved on. So hano mazimwe yashedzwa adzoka manje. Azouya manje auya pauri. Awana yei. Mumba muya matsvairwa manje mazimwe aya. Mazimwe kusa. That's all dzimwe ngoka. Kuna mwana undotoziya right now. Vandotoziya ngare kuti uyu even 10 years zikadarika anenge single. Uya achato mazimwe yacho nochido. Mamwe acho unoaona mamwe hawaoni, vanhu mamwe unodoaona so. Dawe yaroreke. Ausatomboda nomwe munhu anondiziva kuti awe yaroreke. Kwaari nemarriage kuri. Because iwona uchiziva maprinciples emarriage, zvinodiwa marriage. Zvaanoda iye. I'm an independent lady, chichi. I'm an independent guy nini. That's why uchaona kuti varume vanodivorca vari kuma40s. Akanongotadza kuroora between 40 and 50. Vanongofara single. Ndedziasha dzedzongoda contract yokuti uya tiite udzokera mumba kwako. Ndiri independent. Ndoda kuzviklinira imba. No. Mamwe yacho akazowandisa. Akanotora mamwe. Mweya wehumbleness wakatopera. Because chimwe chinhu chinochengetedza marriage ihumbleness. Kwete kubatirwa but humbleness. So varume ndataura ndikati varume vanogoda zvinhu 2. Varume vanogoda zvinhu 2. Zvinhu 2 zvinodiwa nevarume. Vese varume vamuna muZimbabwe vabvunze izvi. Okay, imbobvunza murume wanaye kuti nai bamwana. Why uchindida? It's got nothing to do nokuti wakanaka mukadzi. No, anokunyebera. Anokuda because of how you make him feel, because of the respect you give him. Tapudza kurespect uko. Utangamudza ndezvako izvo. Kadzira wega iwe ndidi zvokudza musandijera. Hailast relationship iyo. Maiwe. Kana kuti iwe chiti ndine friends dzangu dzechirume ane dzake dzechirume, ndine dzangu dzechirume. Unoona kuti iri kuenda chidai so chemistry yacho iri kuenda chidai ijealous chidai. Musoona ngoti bhaka zvongozvudza kuti kana kuti umwe murume akangonotanga ruma akati iwe unoziva mudzimai wako ari kukwirwa nanhingi uye anochamwari yake kubasa. Ruma wongoramba ungobhuliwa ungonetsa murume aringonetsa kana munhu wani. So guys, mirai ndichikudzai ndo zvandakudza kuti kumove on uchibva pana ex ka. Listen, unozati kana warasika pamap. Okay, let me ask you guys. Warasika uri kunyika yausingaziye. What do? Unotsvaka map. Nyika dziri develop sengwa na UK na America. Vane map inenge iri pama free map yakaiswa pachimudhuri. So I'll teach you something jamusingaziye. Shinoda vanhu vakati ngwarei vakastada wombijana vane to psychology. Map inoiswa pamadziro apa. But ukatarisa pamap pane pakahighlightiwa. Pamap ipapo. Pamap pakahighlightiwa kuti you are here. Murunzisa. Ndo zvakaita relationship.
You can't move on. Usati wawana you I. How can you move on in relationship with move on? You need to find where you are first. If you're lost, if you're looking for a place, because territory single, you are married, you need to find where you are first. Find yourself. You are here. You are here. So you are here, Papa. Oh, street yandiri, oh, pillar iri mepe. Oh, saka, rikanjitsvaka Bemon Lees. Oh, Bemon Lees, iko. So, kana pillar, okay. Sandika rova mota ndakadai ndoku Bemon Lees. But I'm just Bemon Lees. Daenda ku Nabrod. In Zimbabwe, ndakadai dziri ku Leicester. Nabrod iro. So, you will always end up anywhere. If you don't know where you're going, you end up anywhere. You need to know where you're going. You need to find where you are first. Then, saka, before I move on, tanga watarisa zvakarambirwa first. Vanazhinja vadi. Vanonga ndo vakaramba. Do you know what munhu ane experience yeko heartbreaker? Anokupa reason yekuti umurambe iye ari kukuramba. Vanhukadzi mirai ndudze, vamwana muri funga kuti makavaramba ka vakakuramba indivo. Vakangotsvaka reason yekuti narcissist chairo ita nezi. Kana ndida kuti undirambewo ndogona kutsvaka reason yekuti undirambe asi ndiri ndakuramba. Right? Ndikaziva kuti waude munhu anodzoka kumba na 3. Chero vakadzi vanozvita. Mukadzi akazati waude munhu anodzoka kumba na 3. Kana asingachakude mukadzi, ndozvo zvanotanga kutarisa zvawakamupa mitemo yaisi kuteerera. Anotanga ngo unomona akuisa password pafoni. Ewe, tione foni yako. Aiwa zvandeyangu unori. Ndiwe mukadzi wandakaunza ku UK. Aiwa foni yangu. Zveku UK zvebasa rezvo. Ndorutaura nekudai. Ndokugadzika abuse. No, stop violence against women. And this kuti vanhu vane maprofile akanzi stop violence against women, muri wrong, muri right. Chaizvo. Mukadzi iye ati stop violence against women akadecide kuda. That's ndikudza kuti varumeka hakuna mukadzi anokuramba by accident. Unozosara divorce. My life angu ese ndio maita. Unozosara divorce na mukadzi anenge akakuramba 3 years back. That's why ndikudza kuti vazhinji venyu makarangwa ipapo varume. Yes, mukadzi akagara anogarira vana. Akango ari motorway. Unoziva ari motorway vanodrive vakadai. Vasi kuenjoy motorway. Vamwe vanhu vari kulane iyi vangomirira exit lane chete. Pangova nejunction kanzi junction unoona vakutoindicate. Relationships enyu vana mukoma. Muri complacent. You are too complacent in that relationship. Mukadzi wako ari mulane yekutsvaka kungobuda chete. Angomirira indicator chete kuti dayo. Haana basa kuti kuLuton kana kupi. Yes, angachinda kuLondon newe but atu pangoita junction even yekungozorora zvayo. Lay-by. Unomona kuindicate. Kumoteva? No. Ndamba unopack up. Mumarriage makondo zvamakaita. Why? Because as long mota ichidhuma chete murifunga kuti zviri kufaya. That's why ndakati nini kuvanhu vechirume akaita sesu. It's very, very important kupota chingovhizitira relationship yako. Baby. Ini ndakazviziva kuti yangu yadopera. Pandakataura anniversary, handisi munhu anofarira zvama-anniversary, ndaingotesta mvura. So ndakati, when our 50th anniversary, ndichinyeba. Hapana 50th anniversary. I was 21 years in marriage. And number, patinotena, atoita 50th anniversary. Face yandakapiwa, yave psychology, igame yandakatamba. Pandakati on our 50th anniversary, ndaita na ex wangu, ndaita ex-wife. 50th anniversary yedu, ndakutenga. Ziso randakapiwa, ndakabva ndadowana answer nada okay, so relationship yangu ndakutsvaka zvangu exit lane. Ndakatanga kugadzirira manje kuti right, ndomubata sei munhu kuti chii chiri kuitika. So ipapo ndo pandakaita stupid ndinoda kucheka kuti chii chiri kunetsa munhu. What was I doing wrong? Ndandiri Mr. Right. Everything's right. Ndakape because kana uri marriage mara ndikudza madiro waunoita uri marriage. Maybe. And also kana uri marriage. Zvese zvimwe zvigushane zviri panze apa zvolook like gold. Kana uri marriage zvivarume zviri kukunyeka izvo zvorofunga zvakapenga izvo hazvina kupenga izvo. Buda marriage machoona.
half the people vakabuda marriage vanongozvishingisa zvavo but varonyadzozviziva kuti kwandaive kwaive nani vamwe venyu half muri kuzvishingisa I will never go back, but deep down you will take a new version ex wako right now. Kune vamwe vanhu vari desperate right now vokuti ukapiwa ukanzi aiwa ex wako tozvizata uchamudi, but kune umwe akangofana ex wako ari kukuda uya rokoyo. Vamwe venyu muri kubuda muDatsun 120y yegreen, hamuchade kudzokera nenyu muDatsun 120y ka, but mukaona imwe Datsun 120y yepink iri kuenda munonokwira iyoyo. Ndozvakaita relationship dzenyu. It's hard kuti because vazhinji vacho mune muri in denial, so munhu ari in denial kuti ex wangu handichamudi, but mato unoziva kuti unorava a good marathon 5 or 6 guys soon after divorce wopedzisira wana kuti hamuna ndiri kuzvisakadza. Vamwe vanenge vachitinha zvokutinha zva zvokuti mana hey, apa rimwe zimunhu rechidonhwa mukanwa, apa ex wako anga asingasmoke anga achitokosha mazino before, apa uri kunosangana nerimwe rine dumbu rakadai so rinonhwa apwa rikudza kuti iwe shamari woda kundikontrola, ndo zvandakasiyira mukadzi wangu zvokundikontrola izvozvo richinhwa fodya so ichida kukisa nepamhino nemazifodya, but yaunyadzonti mana ex wangu but aigeza akaopana aiwa apa but I can't go back to my ex. Pride ka pana anyora nzi do you regret maya chakuudza ide ndoko sleep master regani pote nchiverenga zvino munonyora and I love this guy Shem. Oh, so sweet. So inzwaika guys zvandoda kutaura nezvokudai so mumarriage ziva kuti shambari izvoni izvi ndezvako izvo. Don't live a lie. Nduzama kubudzira izvo zvakadai so garai mataurana izvo zvinonyatsobudza munhu wako you know what mubudire pachana kuna vanhu vanouya chindiudza kuti I'm living nemurume kwete kuti vanondida, they don't love me, vanondondiudza kuti ndakatodivorsa nemurume wangu mind ko unomudza handiteerere and zvesho vatiteerere pana ndiri married nasingateerere. Never as long vana ndichivaspoiler, I love my kids ndichingotorwa mapicture nevana mukadzi ndo zvavanoda. No, yes, vakadzi vakafana neshiri dziri mukeji. Shiri iri panze unodzona dzichida kuuya kuzodya zvinhu zviri mukeji dzopedzisira dzavharigwa mukeji muyami kona iwe shiri kumwe apati chikafu chinonetsa kutsvaka musango mumakomana kumbobhururuka chinotasinga charwa okay zvawapinda mukeji wakuchipiwa chikafu ndoda kumbobhururuka boys ndozvaita marriage. Vari mumarriage varoda kubuda kuti vanodya mumasango, vari mumasango vari kupikumana chikafu chiri kugadzikwa unoziva kuti mhunga iri mukeji, shiri iri panze inoenda mumunda ichitsvaka 1 grain remhunga rakafanana nevhu, inofanirwa kuopena maziso kudai kuti tarisise kuti mhunga ndeipi, jecha nderipi. That's why shiri dzine fifiro panapo, rimwe jecha radzinodya ndio rinozoshandiswa for digestion. Mwari vakatoona kuti idzi shasha dzigoni kunonga dzichapota dzichidya jecha, saka jecha racho ndotoritsvaka parinostowewa pafifiro panapo dzichipota dzichizoshandiswa kudigesta netemperature inenge iri pamo. Saka shiri idzodzo manje dziri kuona iwo uchiita kuteteresa. Unoziva shiri dziri mukeji dzinoti kuna shiri usateteresa zvinhu zvese zvakasotewa muna kana jecha, una shiri iri mukeji dai teterati kuna naiwe huku zvauri huku dzemafidhi makadzona dzinoteteresa food iri processed zvese zvakaikwa zviripo dzoda kuteteresa. Uri kutsvakei chikafu ndo zvakaita munhu ari marriage, muri huku dzamafidha marriage dzoteteresa dzichitsvaka chikafu chiri processed zvese zvirimo chabuda musaga hapana kana jecha dzonoteteresa dzakuchovora manje mujecha muyeme dzichichovora zvimwe zviri mujecha naiwe huku. Ndo zvakaita marriage. Mukadzi ari marriage anazvo zvese zvamuri kuda zviya, nhingi yacho irimo, bonde racho ririmo, pawadira kungoti pamwana uyai vana vaenda kuchikoro uyai zvese zvirimo, anoteteresa imomo chiteteresa. But ari mukeji imomo akaona mukadzi akarova miniskate achienda kubhawa na 6 p.m. ishiri iri kubhururuka kai shiri iri mukeji kaona imwe shiri iri kubhururuka irasiya vana mudendere vakudofa nezhara ichibhururuka njiva dzobhuruka dai. Dzimwe dzenguva njiva yacho iri kudzinganiswa neruvangu
vakomana vanhu vari kusipa kwavo haisi kuzani njiva iri kudzinganiswa norongo kuita sanya ndege chichati iwo uri marriage ndo zvauri kuona uchiita vanhu vachiita kunzeu wozonzi achimbobudai marriage macho chiuyai tione mabills wakuzvibhadharira. Unoona kuti ndo chinhu chimwe chandinyatsoziva chakaitika parelationship yangu. There was a lot of things zvandaita marriage yangu. Of course I was wrong pane zvinhu zvakawanda. Of course I contributed a lot because ndandiri stupid ngoziva zvevarume varume vanofunga kuti kana vachigona bonde let me tell you, varume vanogona bonde vanofunga kuti kana vachigona bonde ndo marriage, and I was one of them. Handisi kuzvipraise but ndoda kudza chokwadi. Chero mwakamubvunza ex anokudza kuti haiwa pabonde hasi kujeba anogona. Vanhu vanosiyiwa nebonde rako vakadzi vanoda attention. Nzvaika blaza munogona bonde tozviziva takamwa mbiri yenyu, but vakadzi ishiri dziri mukeji vanoda attention. Vakadzi shiri dziri mukeji vakaona dzimwe shiri dzichibhuruka dzakapakwa ruoko zvazvikuti nongoona regwa pachechi apo. Uri kuona manajeri naye arifamba akabata varume vavo akabata vakadzi vavo pachechi mayurubaya. Unoziva if you want to see a rich Nigerian, haumaona akapfeka tracksuit, haumaona akapfeka hembe dzakanaka. My rich Nigerian Yorubas, they show off richness yavo pavakadzi vavo. Vanotengera mukadzi wavo chichi zvokuzopfeka atai yakada kufanana kuda bati ndo vanonyenga, so vakashowa izvozvo ukaona hei ari kuspoiliwa. Iwo manje musoro bhango kuZimbabwe unochiti ndipfeke zvangu apfeka madresi manageria anopfeka madresi. That guy is impressing mukadzi wako kwete nezvipfeko, ari kuimpressa mukadzi wako nezviito, because women go with what they hear. Ndokana ndikudza vakadzi they don't go with what they kana udadwa nemukadzi ita live yakaita senge ndiri kuita utaure zvinhu zvavanoda kuwa unodiwa nemukadzi better than kupfeka masuit. Uchazonditenda later. Imwewo vakadzi moda kudiwa nevarume musataurisa because atiteereri. Men don't listen. Half the time panotaura nemurume wako izvi zvokati we will be listening kuti tikupindure. Do you know ndakaita imwe live futi kuYouTube ndichitaura zvana passive listening, listening yoko kune munhu anokuteerera akamirira kukupindura. Wambona kana muchitukana paipai mabhomba unenge uchibhombewa nawo wateereri because wakamirira rako bhomba paanonyara ndo bhomba. Ndi Donald Trump. Mwambona Donald Trump munotanenge akateerera zvotogwa nemunhu akangomirira kubhomba sometimes anopesera tomuinterrupta narutaura wayo. Imimi vanoteerera ndimanzoti abayiwa kamunhu munabayiwa shoko rakaipa ndo zvakaita varume. So if you're a lady uchida kupaza murume brain, look good. Handikona zvandoita mako look good. That's the only. Musafurirwa varume havadi zvoti haleluya mchachi kuimba neti musanyeberwa. Ukaona muti murume wanga anondidira kuimba anofarira pawaibuchira pa haleluya ndikasunga manje mozoseka pawaimba nje haleluya saida kusikuimba kwako istructure yako. Ndiri kukubudza izvemasekret ndini murume ndakatoita study zvazvo izvi zvazviri zvinhu zvokuti ndondokubudza chokwadi. Vanhukadzi mira ndikudzei ivavo brother vekuchechi vanondokudai vanoenda kuna pastor kuti God is telling God way. Wakaona magaro asisava pavaigwadama achida kupa pastor mvura wakapaane chawakavo wese murume ari kukupfimba. Listen, ndogara ndichiudza wese murume ari kukupfimba anoda kurara newe. Even iye wacho arikuda kuti umukwidze ndege kurara newanhu. That's why achizoona kuti kana muchibva kuUK kunoko tikakunzwai muchiti ndakazopfuura nekuhotel ndakaona kuti hangasvike usiku kwakwasviba. Tinozviziva kuti kuhotel chiregai ndinyarare bosi munorangwa nevarume venyu. Tinozviziva kuti pamakapfuura nekuhotel kune anga akakumirira ikoko akatokugamuchirai paairport. Idzi dzinorambanisa pando zvandada kukuudzai murume wese and tarisa behavior yake after wamuitira zvaunoda izvo. Kauda kuona ndiri kutaura chokwadi
tarisa varume vese vakarara navo. Akazoramba achipenga zvaiita kutanga. Paakazokukwira ka1 akazomboramba achida manudzi. Murume anokumbira manudzi iye handiri kuona murume ari kukumbira manudzi akaya. Kana mazosangana ka1 sei asingaramba. Ko sei varume vamakaroorwa nana vasingatiti kumbira manudzi? Naye masista, ko sei vakadzi vamuna vangani varume vamunavo mudzimba vari kukumbira manudzi enyu vari kushift? Unzwa kunzi hafidzwa anotaurisa. Ndakadoimba nesong vangani varume vamunavo mudzimba vari kukukumbirai manudzi? Mambozvibvunza. Monditi fidzwa anotaurisa ndudza nokuda kubetserai. Pwai mafaka. Majara zvima live zvongotukana. Uyai paro tikupei ma live chaiwo ma live anotokuchinja live. Kuti inzwaika murume wese kana uri mukadzi. If you want, une murume unoda. Usatenga mota. Azvi need the motor. I won't need the bank account. No. Une murume unoda. Research out anofarira chi. Check ama posts ake pa Facebook. You've got a better chance of winning him. Nekuluka like zvinhu zvaanofarira. Vamwe vakadzi munongori magaro away. You just one dress away from marriage. And this kujoka, you are just one dress away from marriage. Vanonari ya dress rimo mushopura wakatarisa rakati rinoburitsa rakati mbamba. Wenda kakura. Iroro dress. Your marriage away from that dress. Varume vazhinji these days vari kuroorera magaro. That's why marriage isinga last. Varume vazhinji havasi kuroorera brain. Vari kuroorera magaro. Varume vazhinji vari kuroorera magaro. So nyaya iripo ndekutika murume anoona magaro ozoda kutsvaka good character pamagaro. Do you get what I'm saying? Murume anoona magaro achida kuti ayo magaro. Mukadzi akasenga maiwe ndoda kumbomuwa. Pakumuwa ipapo ukangotaimira pakumuwa ukatamba game rako zvakanaka pakumuwa paanenge aida kukuwa paya ukangoacta like a Proverbs lady. Ukaita sengombomunyima, ukaita sengoruda kumupa, ukaita senge zvaita accident. Zvazvo zvokuti ndiwo unodokurira bhurugu warisa wadovea wakasheva. Imbosiya umboenda chakaita churu kuti ini nangu zvokurara nevarume vanhu. Zvokurara nevarume ndande. Iyo kuti naiwe hauzi chinogerwa here ndikugera. Ubalance zvairova natwaba muti kupusisa vanhu hadzisi nhema. Twaba mewe munomutera aitaura kuti pusisa munhu. Manje vanongoti ukangonzi let's go for a date. Let me just shave just in case. Wambona road pamusha pasingasvike vaenza wambona pachishako gwerewo. Vanhukadzi murundiwe here. Pamusha pasingasvike vaenzi wambopona pataigara mudhorobha paya kumusha kusina munhu. Waiwana pakasakurwa pamusha. Even pana garden boy. Wawana pakasakurwa. Unoona mazuswa akakura kusvika pa. Unotozosakura ndimwe mangwana makucheri mutsvaira ruvazhe. Iwe ruvazhe gwako gwari kutsvaira guka uri kusenda signal kumfesi kuti iyi road yakapfumba iyi. Road yakapfumba kumusha unoiona ichingotsikwa so. Dzidzai ipapo. Dzimwe nguva munombochisiya chakadero kana mapedo nedate. Ndakukutipa chete varume akateerera but ameno zvavo. Ngandikudzivasikana. First date mbonowanikwa une churu cheuyu uite senge balance. Ende futi vamwe varume vanofarira kachuru ichocho. Munoziva? Havasi vese varume vanofarira kushurwa. Ndotokudza. And I'm one of them. Zvokushurwa zvaivo zvokuita senge dacha. Panenge paita zvimaputu vasviba senge dacha. Why am I talking like this? Unoziva dzetse. Zviberekete zvimaputu. No. Havasi vese varume vanofarira. So sometimes we imboita churu. Zvokuti murume naiwe. Kuna uya wasingadi munyebero kacha kwangu ndochengeta. Zviri nana afamba chikutaura mai kusagera ningi iwona uchiziya tsoro yako. Panoya Mr. Right kuti sorry yakurura ndani nguva ndisinamborara nemurume ndandina kugera ndonyara hazvina basa kana rega ndozodzoka ndagera rimwe zuva. Varume vakaposa maiwe
varume takapusa even iya wamatrisa ndikudza ndogona kuti maitiro ndikaabhiliva iniwo musoro pangu ndiri ndakubudzai futi varume vakapusa ava varume avo zvino ndingakupai here nhaye vedu ndisina kugera zvino iwo one time kungodai sorado wangu wakudoripedzisa wega murume anozvifarira izvozvo but mumaindi makanosara chiti tiri vangani enda kudzarika kuti varume ane jealous. That's what zvona maslay queen aya nemagaro chichi ndiwo vari kunyanya kuramba vari single vane magaro musandivenga nokuti hamuteere malive angu ndakakuti endai kuyoutube kwamuno magaro anodiwa hakuna chinhu chinodiwa nemurume chiri popular pamukadzi senge magaro but vanhu vane magaro hamusi kuutilize magaro enyu because hamuna the more the magaro inu mastatistics aya ndakaona vanhu vanotori nemagaro do the most anoita senge kuti magaro achatora brains chaiwo magaro akakurisa brains acho dzichitotiza. I'm not insulting. Ndoda kukudzidzisai vana sister tinopera kurovorwa vasikana mukateerera advice ndokuudzai garo iroro ngarimboita senge risiri easy kungobatwa so munhu akarikomenda kuti my brother can you iwo chifara mukati my brother can you respect my body please, this is the temple of the Lord. Maiwe varume vanoda kuzviwa maiwe temple ndoda kupinda mutembere zvino you've got a nice bum. I know. You know Chico Zoro. You know Chico. Kana uchiti you know kumurume rudoradza tiri chifeve ndazvijaira izvi ugona rikakurugwa akarijonza achitaza imboita sochiri dzoro please why saka roda ndinyima yauri mvana it's okay ndakaita mistake wo pandakazvara ipapo don't use that way, that's disrespect wakanzvinei ndakaita mistake iyo saka ndoramba ndichita mistakes here ndakaita mistake murume iyo kamunyima anoenda achiti but paipa ndakazowana mukadzi paipa anokutsamwira zvenhema uchamona mangwana akuuya nemaflowers akuita proper approach manje wawina part 1 usakanga ano part 2 kana moda part 2 ndichakudzidzisai vanhu kazi chaita imwe live yokudza part 2 yokutsotsa madwinga wadowina pekutanga apa handisi kuti even kumupa first day munhu tinoziva tagarisa ngezvo malockdown aya ikavuya ipapo unongodomupa but tsvaka imwe way yaunomupa nayo zviite senge mistake iwo bvunzawo makondom toziva kuti vakadziva vanhu moda nyora but bvunzaiwo makondom vedwe urava murume akakuita nyoro usingambobvunza kondom unoona madikitiriro anoita apedza paya kumwe kudikitira kwakufunga kuti akomana zvozvo ndadonouraya ipapa pandangosvika ndingopinda mumwena wakadai uyo ndadokuzviuraya wozona munhu achiita 2 months ari akaonda achiwozombono-testiwa wozona munhu akutanga kuzotanga kuita zvematama afterwards istress because zvinoitika kuzasi kana yamira pfungwa dzacho dzinomboloka kadzevarume that's why ndikuudza kuti iva varume munoti murume wangu hadli anosema iwe ukaradzwa vhidhiyo yachidla chimwe chimunhu chisina kugeza chaanonga musango unozvisungirira iwe. So ndakuudzai tip handisi kuti dhurisai izvo ndiri kungozama kuti musazviita easy man. Varume vanoda zvinhu zviri unique. Hanzi what's wrong with coming out with your situation? I think it's good. Okay, coming out with your situation clean handiti ndikuudza chimwe chokwadi chinorwadza munhu akavakwara achiti am I fat? You want, I want to come out clean with the fact that ari kukubvunza kuti am I fat? Antori fat. And right now ndotozviziva dumbu rangu rapa size ipi, dumbu rangu riri kukura ino. Ndotozviziva. Saka pandinouya ndichikubvunza kuti nawe dumbu rangu riri kukura, ndiri kuzviziva rakaona kuti ndauriona pamira makuseni. So you want, I want to come out clean. You want to come out clean. Nokundudza dumbu rangu rakakura uchindiuraya confidence. Ona mangwana handichakufoneri. Ona mangwana hamuchatauri mese. Dzimwe dzenguva imwe mibvunzo yekuti haudi kumunyebera but haudi kumuti dumbu rako rakakura zinogona kuti but I think madress anokufita. Iyo statement nenguva vakadzi mukanzwa murume wako wamuti naiwe ndine dumbu. Ukanzwa kuti I think madress anokufita. Atobvuma une dumbu. Urunzwa.
riripo dubu madhirezi anokufita ndeyakadai so atopedza newe. Rega kutsvaka zvinhu zvinokutemesa musoro. Ndona zvavano newe musoro wangu muhombe. Oh no, not really, but kepesi dzakaita extra large dzinokukwana. Listen, kuvanhu vekuAfrica kune chinhu wacho unofanira kudzidza kana uri mukadzi. Ukaona you've got a nice body, akuwanda. You've got a nice body. Mustreet, you've got a nice body. You've got a nice body. Wadova pedo nokufutisa. Ukaona vana you've got a nice body, vodowanda, wadova size 14. Don't ukaona wanzi, oh nice body. Wapa size 12 or 14. After nice body, uchawanzi, ukaona wanzi endone garo, wadova size 16. Ndikukuudza ini professor ndokuudza. Ukaona wanzi endone garo, usisingashanzwa you've got a nice body. Kureva kuti chasara pauri chakadaka charava garo dumbu rakurisa uko. Ndikukupai tip kuti muziye maidiots amakazvagwa navana bhodhi venyu. Ukaona describe wachiti upi wemazamu ndo ega asara anodiwa zvimwe zvese zvaluza shape. Chanditenda rimwe zuva. Ukaona describe one zvinhu gumbo mukadzi ane gumbo kumwe kwese amambembe. Otherwise varume vanoti mukadzi ane chimiro ya. Kana uri pasize yavo chaicho unonzi ane chimiro. Vanoti mukadzi ane garo ya wa size 16 to 18. Mukadzi ane face uya. Ukaona ungorumbidzwa face 22, 24. Handisi kuti kuita kufuta kwakaipa ndiri kusama kuti uzviziye chikero chako, uziye language, understand haipamuri first. Vamwe vanhu muruda kuroorwa nemunhu. Vamwe vanhu makaita mistake yokuroorwa nemunhu wamaifanira kungorora naye one day momusiya, imakuda unoroorwa naye. Makaisa temporary, makanzi muri kuloja mukanoenda mukanodzvara mukotapeya. Unoona munhu achidzvara mukotapeya pamba paari kuloja. Makotapeya haibvesva. Rikazosvika apa rikazodai rikazoda chero mengo chaiwo chero mupopo chaiwo kuona munhu achidzvara muchero payadhi yaanoloja aroda funga kuti akuzogarapo. Ndona so vamwe venyu muri kuita matemporary decision papermanent. Muri kuita mapermanent decision patemporary structure. Musvika patemporary structure mudaita temporary. Pamba pawapiwa nasabhu kuti chivaka udaisa chichachati haune toilet wasitombo iyi ndo yava stand yako. Tongoitawo zvimatanda tingwana pekuvata. Chera foundation wapiwa pekugara, but usachera foundation pamba pauri kuloja. Haizve tata kutaura zvechi